una zviri kuko. Arudenda arudenda postmortem mangwana I think so. Mangwana on Tuesday. But akudzokera futi postmortem. Ngoku police vari kuinsista kuti want to investigate taudzwa na taudzwa ku postmortem kuti truly akachekwa akaita sesese. So inovando issue iri ku yakahonda everything because my parents vanova seukama hwamunyaradzi vari kuti ha isusu takutongomutora sezifunge akashanya asipo achadzoka because atinganzi munhu atingoona kuti munhu akapondewa vanhu votana kupondewa saka kana ari kumochari ari kumba kwavo kudangareko so vekumochari patakaendako takaenda kuzvikora kusvika pane zuru takanosvikako zvikanzi hamaizvo vangoona madhoo akavhurike pamochari ndozvavaicomplaina nazvo kuti vakasvika maybe vada kunoisa bodi kana kuti ndimochari ndidi anongona madhoo akavhuriwo shaiva zvati avhurwa na zvinova zvisingaitiki saka that's why vanga vakupusha forkuti munhu ngatorwa havhe muno mochari aida havhe muno havakwanisi kugara naye vachita havana vekuhospita vovaita hatina rekodi rake rekuti ndiyani watakachengeta angonzwa nepolisi kuti mwise saka mapurisa ndaya mutori saka mapurisa ndovamutore vaushaya kuti vanomwisa gupi ndosaka vakusha kuti ndanovigwa so that's the story but now it's like the story is still too far kuti svike kwainopera because ii pane mashoko pachine nyaya yakakurisisa zvokuti I don't see it sitting now.